pamusoro wedare inini ndindakakwira dare pamusoro yemadyira pamusoro wedare ya ndindakakwira dare mushure mekunge ndaona pastand pangu pane vakomana 4 vainge vachitema vachiti varida kuisa fence. Ndobva ndavaudza kuti pastand apa pastand pangu vakomana ava vakatanga kunge vachida kuisa waya kekutanga. Ndobva komiti yemusha yavaratidza mugano kuti stand yamuda kuisa yaisi yenyu. Vakomana ava ndobva varamba vachienderera kuda kuisa fence pastand pangu. Vakomana mumwe wacho ndamuona pana paripo. Ndobva ndavaudza kuti pana pamuri kutema pa stand yangu and hamubvumiroke muchiita se muchida kupaisa fence. Ivo vakati aiwa isusu hatina mhosva tatomboratidzwa mugano makuseni, asi vagwara ndo vafonera murungu wedu isusu kuti vakomana vari kuita zvemusoro wavo, saka tiri kufanira kutofenza panapa. Saka tauya tichifenza panapa. Ndobva tadaidza sabhuku anove sabhuku wekumusoro kwedu kwachirimuta, akati vakomana ndataura navo asi ndikushamisika kuti sei vari kuenderera mberi vachida kufenza panapa. Ndosaka maona ndakabva ndakwidza nyaya nokuti munda wangu parizvino ungadai wakatofenzwa. Uzinzi wakagwara utaura ungo ndouzinzi wachakagara muri kuti inazvo. Ini handisiri ndakarakidza mugano, asi kuti vekomiti ndo vakandidedza vanonzi Munyaradzi kuti ndiuye ikoko stand kwacho. Ndiye akasikotaura kuti stand yamukoma inogumira apa. Saka ndo vefenzi vaivepo ndokuchitera Munyaradzi paari kurakidza pese. Ini ndobva ndaenda zokuti pakazochinjwa handisirini, handina kumbopa kana ivo vefenzi kotaura navo kubva ipapo. Saka handizivi kuti akazochinja Ndiani? Ndozvandisina kuziva. Asi ndimobvunzo imimi apa pamama kuratidzana nevefenzi chii chachaitika kuti mochiratidzana pefenzi? Mama pasarenda? Aiwa, ndakafonerwa. Handati mi mama pasarendere nokuti hamusirimi kama mairatidzana navanhu vefenzi. Kozi mi maida kupira mugano handini. Ndozvandaiti ndakafonerwa kuti vakomana vekufenza pavari kudaisa fenzi napo handipo. Vanga vari vani vakomana vekufenza? Handizive, ndakangoswaona ipapo nanhasi handinautombo. Vefenzi hamutozivi? Handivazivi. Saka mukuru vati vanhu vari ipapo hamutovaziva kuti ndanani? Hapana munhu ari kugarapo. Ava vakanga vatumwa nevaridzi kuti vari pana. Ndovati kubvunza varidzi vacho nendiani? Ava vatinava mazita handizive. Ndo vakapuwa munda nasabhuku? Kwete kupuwa munda nasabhuku, havana puwa nasabhuku. Vakapuwa nani? Neni. Ndimakavapa? Okay. Papa nechicha makavapa ipapo? Imba yaivepo yanga yakakunzika kugara hapasina rangu sango. Saka makatengesera? Okay. Ndozvatinoda munhu asingapedzere dare renguva. Because mutemo wenyika unotaura kuti chii? Mutemo wenyika patengeswe panotengeswa zvinhu zvine value zvaunenge wakaisa ipapo. Saka ini chamakaisa chiri value chii? Shupi kateni chido mari yekupedzisa. Saka nyaya topinda amana nyaya penzi toita sei munhu akumbira akererekere toda kuti nyaya tibata kuipedza tichapinza mudare sezvo ati aiwa kushupika. Saka wakati kutengesa free kutengesa nhingiviri hamunoziva kuti munhu wakatora chinhu chehurumende even utora kana dhora chairo chehurumende nemunhu atora 10,000 atora dhora anotoenda kujeri kupfuura munhu atora 10,000. Tiri mumaoko menyu chamabiri. Ndauya ukukumbira. Ndezvehurumende. Ndokurunzi wayo. Vakatengesa mari konhamo kuti hatisimu 7.8. 7,000. Mamarware. Mamuri wapiwa chii?
mambo vakapuwa ndofa 400 kanisina kukanganisa kana vakazopuwa imwe pamusoro handizive asi yakabhadhara ndiripo taenda kwasabhuku aiwa ina ndetombe aiwa already mureva mamba havasitongoziva zvamuri kutaura muri kuti makapa sabhuku saka mamba vari kutaura hapana zvatoita sei but still nyaya iripo ndeyekuti statement aita sei tingade kuwanza neminwe kana kuita sei nyaya iripo mune mhosva yekutengesa chi aiwa pane pane imba hapana imba wait biti ordina eyemusango zvairipo neana vakatenga vacha chipire kuti pamakatengeserwa chichachanyanyei kuti mutengeserwa ipapo isusu takatengeserwa ndokudo kwekutsvagawo musha wekugara tikavapo 7.8 kwasiya yainzi yamambo kwasabu 400 uye 200 yasabu ne200 yasabu zvireva kuti takaita zvese zvataita tairekodi saka zvirati makaita 8.4 saka ndinoda kukumbirawo futi kubvunzawo ipapo sezvo patikatengeserana munhu aungatengese chinhu chokutengeserwe chinhu chausiri kuziva takaratidzanawo migano pakuratidzanawo migano ipapo ndo patikazotiwo vakomana vefenzi vauye vaise chifenzi saka pakazonzi pachinjwa isu hatina kuzivisonzi pane zvachinjwa sezvo tirisu takatenga saka takati kuti tizoziva kuti zvakati zvachinjwa pasina muridzi handifunga kuti zviri fe taifanira kunge takadziviswa newasho akachinja kuti tazochinja nekomiti zvazodai zvikadai saka ndopava pane chichemo chedu uyewo ndekuziva kuti pacho motone chichemo muritombambozvo nekuti makatotenga ndingiri kunenge kuri kushaya kwekugara hamusitoona kuti munhu wakutenda makatarisero kana mukatozvitarisa nyatsozvitarisa kuti munhu wakutenda imakutotaura zvekuchema kuti kutoti munoda toratidzwa mutotaura nemunhu wenyu akakutengesera yakatengesa pasina kana muchero pasina kana nhingirini imakutochema kuti akutoda munhu akanhingiriri epatombonyarara manzwa kuti iye ilo akatengeserwa akakutengeserai chii azvipruvhe kuna mamba kuti ndakatengesa nokuti pane zvakati but ataura kuti hapana chachiripo chaakatengesa inotova mhosva iyoyo kuti dai makanga vanhu venyu vewaya kana makawirirana naye musina makaratidzana chaipo chaipo because makatotengeserwa nemumunda memunhu uye akazomhangara wacho nokuti makatokurikidza ndiye uyu vauyo akakutengeserai was 7,500 it's a lot of money tautaura kuno kumariseva iwe ungumbo hwesentinao nemavhidhiyo zvesentinao apa munhu wenyaramba kutibhadhira mutidari kana kuti timunzwire tsitsi ipapapa tomunzwira tsitsi sei maona aizvoda kungosiwo kwamuri mambo ava nebhosha tikapedze nguva statement haibvumi ava murehwa murehwa mundeyawe ndakagowanana mukoma kana pamahandi takawirirana namukoma saka iwe wakambouyanika munda wani kwamukoma iwaizvesi mukoma wakati iwe ndiuripo ndionoita zvese nokuti vanhu inini ndindoga mukoma uya munhu aitoda ndakadzira anotengesa
saka pandikadedzwa inini ndakatoona ndokuraki nzvimbo haina ndirikunzinzwa changamire asi ndiri kutaura varipo vamasauri kuti hakusi kuti nzvimbo yavo iri kutaurwa yakatorwa inzvimbo yavangoita sekukona nekumiti uku kunzimu pawaenda napo pavakuenda waya hapasiri patikarakidzana namunyaradzi kwete kuti inzvimbo hombe aiwa pakambokanganiswa kuti vewaya vakanga handizive kuti vanga varakidzwa nani kana kuti vakazosara vochinja here asi vekomiti takawirirana kuti waya ngaende nepapa ndo pane mugadhi naamasauri zvokuti ine handisi kupokana nazvo endiri kutoshamba kuti kuini ndaakunopindira dzipi because takawirirana nevekomiti nepamuti mureo tamakupindira ndezvekutengesa statement kwenzade kuwanda kunyange tayava kwasina tatazongopaona pasaidi perodi tatangobvunza kuti munhu ari kuvaka apa aisa waya apa ndiyani samusade kutsvagwa murodi imimi pamuri mhosenya muri kuira kuno makatengesa nzvimbo zvisiri pamutemo imimi nzvimbo makapuwa mahara makutengesera munhu kana vachitopuwa hama yava nzvimbo iyi imimi munovadzosera mari yavo puwa mahara nokuti nzvimbo yemuno muzimbabwe aipuwe munhu yokutengesera kana kuri kuti takuvakudzosera munotovadzosera 7,800 yavari kutaura vochipapuwa mahara ipapo chechipiri chakapiri chandingangopedzisa ndechekuti sabhuku ndofunga ndavaona vari pano takatofona tiri pamba pasamurewa zvese zvasabhuku hatisisine nazvo mhotsvaini ndeyekutengesa vanhu pasiri penyu hamuna nzvimbo imini manzwa tati ava muvadzosera mari yavo 7,800 kana takuzoita kuti vachipuwa nzvimbo tisichaita mambo achaita kuti vapuwe nzvimbo asi mima vadzosera mari yavo ende kana takuona kuti taona kuti mumisha menyu machiri muda hamuna here vana vasina nzvimbo maona vakatofona tiripo tikatonzwa izwi renyu kuchitaura nemari yacho vaibvunza mari kuti imari yekwachichangamisa ikabva yataurwa nezwi renyu ndobva yabhadharwa ipapo nevandinavo Alright. Mureo. Kunyange vanhu makaudza vanhu sezvekutaura kuti makafona vakapetera kana nzvimbo yachini yavakapetera makamheno maiona yakamira sei? Makaiona here nzvimbo yavakapetera kuti yakamira sei? Kune nzvimbo iri kune munhu andakaisa ikoko kuti inanzi namakumbo ari kumhatso anobva achitarisa ikoko ndiye anoziva nzvimbo iyoyo. Saka sabhuku mukubvumidza kuti vanhu vatengeseke ati mukubvumidzana kuti vanhu vatengese minda
aiwa vakavatenga kare vanga vatenga kare saka mukomana akatozoona ndawaya akazoya aiyo tikubvunza kuti mimi muri kutambira mari dzevanhu vekupetera muri kubvumidza kuti vanhu vatengese kaii apete ndakataura kuti wozivana ati ma220 akataura kavakakupai 200 saraitika vakauya varona nenzvimbo yeisi hapana nenzvimbo sabo hatisi kukunzwai saka ndobva ndati izvi zvinotoda kuti kutange kwamama aiyo kwamambo kutange kwandii inzwai mambo sabo saka mukuti mambo ndovanopa chidhimbe chekutengeserwa kana muchiti munhu atange kwamambo inamidatipa hasha imimi kana muchiene munhu wenyama kuti mune mitaura kuti munhu pamunaya kuna mambo munosikotaura kuti hatina kutengesa pane akambotaura kuti ndakatengesa tokubvumidzera isusu kutengesa mambo angakubvumidze kuti ena munhu atengesa ngaoende nigrini kati munoti zoni munhu apa hama yake ndozvamunoita kuna mambo then kana pazoparika mhosva ndopaanozobuda zvokuti makatengesera saka apa makatambirirei 200 yavataura zvaimbobvumidzwa here ndakati inemi mapetera here nyaradzi azati nyaradzi arimo mapetera here nyararaipewa inzwesapo kudiki ndiwori kunzi ndwesapo kwekumiro ndizvo zvinomo saka murikubvumidza vanhu kutengesa here kweni wazi village renyu ratokakadzuka diki apa mungamboipoere mukana kuti nzvimbo nditsanangure pamwe mungakwane kuwana gwara renyaya yacho zvakanaka tokupe asi timitikati nehasha manje nevanhu vakutenga manje ndizvozvo lenda haitengeswe kutaura chokwadi saka handina kuziva kuti asangana kuti vauye ndiyani handisi kuziva ndatoonana navo pana nyaya iriko ndeyekuti inini hapana chandainyanoziva panyaya iyi kuti sizosvika pakudaiso ndini hozi varume avo vakanga vatengeserwa ndo vandaigara ndichiona panzvimbo saka enda handisingavazivi ndaitarisira kuti pamwe ndichatanga ndaudzwa kuti pane vanhu vakadai vachasvika kunzvimbo kwanje kwavo saka ina hapana chandaiziva varume ava tofunga ndakatombovataurira ndikati imimi ndimanani uyu ngomana anga aripo uyu ari pakati vanga vatori nedroni musi wacho ndikati droni raakutenderera payadhi area yedu isusu zvasingazivi unogona kubirwa namakomo nezvicherwa kati saka ndakatovabvunza vakomana ndakavasvikira musi wacho ndikavati nai vakomana muri kubhedha nezvo kanzi aiwa isusu takabhadhara panzvimbo yamedicine ndikati ho ndopandamubvunza mukomana ndikati makabhadhara panzvimbo yamedicine makabhadhara mari akatsenga mukana hana kukwanisa kuti nditaurire ndikati awo wewo inini handina chandinokwanisa kuramba ndichikumanikidzai pakutaura kwenyu chandaida kuziva nini kuti mimi muri kumboita nezve ende ndimanani saka chandaida kuti ndikuzivise ndechekuti varume ava ndakavati chenjerai kuti muchabhadhara mari handitika mari yevanhu vamuchatadza kuzoona kuti panenge pari padiki nenyaya yemademarcations because ini mademarcations avo vakanga vatopenda nemugomo nekusendi kwemwana wangu murewa nekusendi kwamudhara wangu futi vanga vatoisa pegi ikoko ndikati kwese kwamuri kuenda kwakusirika stendi yamudhara stendi ndei muganhu wayo wese ndouziva hapana chinombondinetsa saka nyaya yanga iripo ndeyekuti ava ndakazoudza ndikati muchanditsvaga zvazoona saka vakazouya zveshuwa vozi vakanga vakona kuti mari yavakabhadhara nenzvimbo yacho yavari kuti ivo vakanga vapega zvanzi sechaenderana nenyaya yemari panyaya yekutaura navasabhuku zveshuwa vakataura sedero but takazofonerawo baba tagumba tichivavaonesawo kuti ndo zviri kutaurika panzvimbo ivo vakakwanisa kungotiudza kuti imimi endererai nezvamuri kuita chete siyanai nevamwe vanhu vanotaura zvavagwara urikuona agwara ndosaka imimi ndimi makakonzeresa but still kunyange makada kutaura
tati mhosva yamunayo agwara imimi makatengesa panhu pamakapuwa mahara nawana akanya makavaka ipapo kunzwa ichanga asi ndiri kuti muruti zvakazvitaura mama hanzi imini dzoserai vanhu mari yavo 7,800 saka zvatopera